Kwaiwai mabuja tauya dzanyasi nhau zuva rechitatu mwedzi uno waChiwabvu. Nyasi pasi rese izuva redu anakadzitape kwai rinonzi pachirungu World Press Freedom Day. Tinoramba chida kuti tirwisane nevanoramba vachida kutidzvanyirira kuti titadze kuita basa redu zvisvinu. Zviri munhau dzanyasi wari kunyoresa mapepa okuzvahwa pabodzi pounozvitupa wachiripo pachikoro pachikukwa nopachatiza nopamakosa. Endai konyoresa ipapo zviite zvakanaka. Taramba wasara wanozokura wana waribe mapepa okuzvahwa pabodzi pounokutadza kutora zvitupa. Mapurisa nozuro uno agwenda musha wochitumbiza kuwadhi yechinomwe ikweyo wagwenda kovhundutsira nokuvhiringa wanhu wosisisi wanga wari kuita zvokutsvaka hawo rutsigiro hwavo muwanhu wachitenderera paumba nopaumba. Ipapa wakagodaro hawo asi ZANU-PF waita zvibodzizvo wakandosiyiwa wachiita mapurisa achitovachengetedza. Idi pakaita kunyangariwa muitiro wakadari unoita kuhwadza asi tinoziva kuti paribe chiribe chinoramba chakadaro chiribe mugumo wacho. Iyo mapurisa gotiyo ari kuita basa rokuisa zvimiso mugwagwamu wachitorera wanhu dzimotika wanenge wari kunziwo wari kuita basa rekutakura wanhu zvisiri pamutemo. Ipapa zviri kutohwadza kuti zupuko iyi iri kutadza kana kuti itakure wanhu zvakanaka zvokutoti wanhu izvezvi kureketa kuno wamwe wachirimo mutaundimu wakaita kuita kusaya zvokuita chaiko nokuti waribe chimwe chokutekairisa. Idi pakaita kunyangariwa chaipo zvokuti paribe agoziva kuti zviri kudini. Apa maguta ese zvawo ari kundoita zvibodzizvo. Wamwe wagoti peno kuzupukoko kuribe kana mafuta odhiziri nopeturo okuti makombi nomabhazi awoyo agokwire agomwe wanhu wakwire kuenda kudzimba paribe agoziva. Ipapo kare wanhu watotanda kubvunzana kuti ko mabhazi ese anoramba achindonzi mabhazi matsva auya nehurumende amboripi nokuti paribe kana mabhazi masvinu ari kumboboeka kuti aripi. Pakaita kunyangariwa ticharamba edu takaringa kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. ZEC wanyasi wagoburitsa masoko okureketayo kuti panguva yawanga wari kunyoresa wanhu mwedzi wapfuura uyu wanhu wakanyoresiwa kuvhota wanhu wanopfuura zviuru 100. Ticharamba tichiringa kuona kuti zvinenge zvichimbotekaira sei nokuti takaringira kuti vachatipa nhamba chaiyo yekuti wakanyoresa wanhu wangani chaizvo asi wandoti takanyoresa wanhu wanopfuura 100. Pokare waribe kana kuti wapatsanure kuti matunhu nematunhu akagonyoresa wanhu wakaita sei wakawanda sei. Ticharamba edu takaringa kuti zvinenge zvichimbotekaira sei tichigokunyepa ipo zvinenge zvazoburikapo. Zvikoro zvavhuwa nyasi. Idi vabereki vazhinji vari kuita kuhwadziwa waita kubuda tsungununu chaiko nokufunga nyaya yomari dzochikorodzi dzakakwidziwa zvinotoita kuhwadza. Zvimwe zvikoro zvakazvimira zvegani zviri kuita kubhadharisa mari inoita mamiliyoni 2 chaiwo mari yomunyika. Zvimwe zvikoro pokare zvohurumende nomamisheni zvakaita kukwidzawo mari dzazvo zvokutoti paribe zvinu. Ipapa yakakwidziwa pokare asi kwainondoramba ichindokwira kana zvinhu zvikaenderera mberi nokuramba zvichindokwira. Heno mabi angu kuti warombo wachafundepi. Wapwerozi nasu wagoti iwo wari kuda kugopfika zvikoro zvofundo yepamusoro zvese munyika musondo riri kuuya ari zuva rechinomwe mwedzi uno. Wagoti iwo wari kuda kuita izvi kuti waratidzire zvinhu zviri kuitika nokuti kufunda kwakutodhuritsa. Ticharamba edu takaringa kuti wachazvikona chere kana kuti zvichaitika chere nokuti mapurisa tinotoziva kuti ndo zvinhu zvaakangwarira izvi kuita kungwarira paduriso uku chaiko. Heno mabi angu ticharinga kuona kuti peno wamwe wanokubiwa peno wamwe wachasiyiwa wakadaro tichagoringa. Kune wamwe waendesa kanzuru kudaro dzimhosva kanzuru yeguta reHarare yagonziyo yaendesiwa kudaro dzimhosva kuti pamisiwe zvayakabvumirana pasi nohama dzaMunangagwadzi kuti wagoite basa rokutakura manyara pabodzi pounogwapisa kupomonako zvine mari inoita mamiliyoni omari ekuAmerica
$365 million US. Tichakuramba takalinga kuti zvinenge zvichipera sei tichigozokunyepai ipo zvinenge zviri kuitikapo. Mari yokuAmerica nyasi svondo lino kwairi kutengewa nemari yomunyika inoita $165 $165 yomuZimbabwe. Apawo kunyakwapuwa makambani mari inoita mamirioni $33 zviri kutorwadza kuti wari kunoramba wachindopa makambani zvakadari asi mari yacho wasi kuzopiwa, pakaita kunyangaritsa chaipo. Kwai chikwata chomakepekepe chadzinga watambi wanosvika watanhatu nokuti kwai wari kuratidzira kuti wari kuda mari dzawo kuti wagopuwe mari dzawaribe kupuwa nochikwata chawochi. Wadzingiwa kwai wanosanganisira Ronald Chitiyo, Dennis Danda, Devon Chafa pabodzi naClive Augusto. Zviri kutoita kuhwadza wazhinji chaiko. Tichagolinga kuti ichapedziwa sei nhau iyi. Ngatiringedzo pasi rese. Kwai Ramaphosa wari kuita kunyangariwa chaiko nokutoti ipapa wakadzingiwa nowanhu pawaida kureketa zvinhu zvine chokuita nowabasa pakupera kwesvondo pakaita kunyangariwa chaipo. Idi zviri kuramba zvakaita kuwasosera chaiko. Wayoweri Museveni waita mapwapwa agoita kuhwadza wazhinji wagotiwo kana vanhu chingwa chiri kuwadhurira ngawatenge waJem Farinya. Zviri kuita kuhwadza chaiko ndokureketa mapwapwa kusingadiwe uku. Heno kuti zvichapera sei ticharamba hedu takaringa. KuNigeria kwai wagotiwo wari kuita zvese zvavanokona kuti wagotore vanhu vakapambiwa zvisiri pamutemo nowapanduki. Wagotiwo vanhu wada kuti wagone kuwabatsira asi zviri kuita kuwanetsa chaiko nokuti wapandukiwa wari kundoisa vanhu kuti kana pakada kubhombiwa kana kupfuhwa vanondopfuura vanhuwo hwi kupfuura wapandukiwo. Tichagolinga kuti zvichapera sei izvozvi. kuMali kwai kwagonziko wakanzura zvese zvibvumirano zvavanga wakanyorana nonyika yoFrance zvine chokuita nokudzivirwa kwenyika kana kuti nokutamba wese somasoja. Idi tinozvitenda izvi ndowa kutoita tusvinu kuti wabve muhapwa dzoFrance dzavanogara wari kunhuhwa nadzodzi. Kwai mwakazvarwa kwabulawayo anonzi Thando Sikwila kwai akuda kuita umwe wavanhu wanopinda mutambo woThe Voice kuAustralia. Aiwa tinoramba takalinga kuti achahwina chere tichimurwera manja kumukuza chaiko kuti aende kohwina. Idi wokwedu anondohwina nokubudirira kana waburika munyika medu zvakaita kuoma chaizvo. Munyaya yegumisira Nigeria kwai yagonzi yonoFIFA igobhadhara mari inoita mamirioni yokuNigeriawo $64 omanaira. Aidi kwai papa vanhu wavo wakaita zvomutsepwede wakagopinda munhandare zvaisafanira kuitiwa. Pakaita kunyangariwa asi tinondoramba tichifara hedu kuti waribe kubisiwa kumberi kwawanga waendako. Tinozvikudza izvozvi zvirambe zvakadando. Tiri ipapo mabuja tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.